King Platy, yes. Yeah, man. King Platy. So King Platy ndi Take Sure Chikara ndo zita rake rekuberekwa. Alright, akakurira kupi? King Platy tingati akambogara kuinyanga kuri kudhuze nekwamutoko kunonzi kunyanga kudhuze nekwamutoko. Exactly. Paripo akuti anditi nyanga yakano like kuti nyanga iri kune mutoko iri kwanditi nerwizi runonzi Nyamombe saisitsvaigara. Alright. Amzano warore. Tetina nzodzi dzedu kadza dzakatoteya kuti king ndavuraita queen. Are you single? Are you in any relationship? Tingangoti ndogona kunge ndirimo because handingati ndakakurora nguva ndingati handina kurora. But chimongomutoro nacho. Man, tinogona kuti ndinasho kana kuti handina. Aiwa kuti hatisi kuwabelieve, hatisi kuti tingati ndanaye. Yeah, I'm just a youth. Well, it's a game that again. Listen to me, get to me, boy. Iwe galis. Namoy. Yoda kumbo famba one galis. Mom sivosi ya kutengesa madomas. Sister ndoda kuwa yendesa kuvaziti namoy. Ndoda kuikanda marigeti. Yoda kumbo famba one galis. Mom sivosi ya kutengesa madomas. Sister ndoda kuwa yendesa kuvaziti namoy. Ndoda kuikanda marigeti. Nekuda kwe nambo sister vanga vachoki. Vanga vaneta nekuru kwa magodi. Moms vanga voskwera kwa mgodi. Ka life kakasur mwana ingwari. Chinso mate nambo yari raturi. Yeah, man. Hello. Well, it's a game let's again. Listen to me, get up. Ziganzi, yeah. Yoda kumbo famba one galis. Momsi vosi ya kutengesa madomas. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Yoda kumbo famba one galis. Momsi vosi ya kutengesa madomas. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Nekuda kwe nambo sister vanga vachoki. Vanga vaneta nekuru kwa magodi. Momsi vanga voskwera kwa mkodi. Kalais kakasur kwa naingwari. Chinso maje nambo yari ratsuri. Ndoda kumbo kutura ndukanda mduri. Then we go do everything we need. Ejo ita uma chikizori. Ndoda kumbo famba une galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomasi. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Ndoda kumbo famba une galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomasi. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Namo chenzo much. Nekuda kwe namo zinondiri kufamba netsoka. Nekuda kwe namo zinoda kutenga mota. Hakuna kana noziva kuti nditarenda. Asi nekuda kwa Mwari nindichayenda. Namo ndodombuifamba unge Range Rover. Ndoda kuita inonsi undercover. Dike zinotarira indiri kusapa. Asi pamberi hapo namo ndinoisanga. King Platy. Well, it's a King Platy again. Listen to me, Keta. Ndoda kumbo famba one galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomasi. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Ndoda kumbo famba one galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomasi. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Nekuda kwe nambo sister vanga vachoki. Vanga vaneta nekuru kwa makodi. Moms vanga voskwera kwa mkodi. Ka life kakasur mwana ingwari. Chinso maje nambo yari ratsuri. Ndoda kutura ndukanda mduri. Then we go do everything. Yeah, man. There you just Guys, a big tune played twice, thrice, or even more. Pull from top. What in the music? I don't know. Mageto music. Timbire iwo. Even without the emboss, from top, my brother. Yeah, man. Well, it's a King Platy again. Listen to me, get to me, boy. Iwe galis. Namoy. Ndoda kumbo famba one galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomas. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Ndoda kumbo famba one galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomas. Sister ndoda kuva yendesa kuvaziti nambo. Ndoda kuikanda marigeti. Nekuda kwe
namo sita vanga vachoki vanga vanetane kuri kwa makodi homes vanga voskwira kwa mgodi life kakashorwa nai mwari chinzwa manje namo yarira tsuri oda kumbokutora ndokanda mduri then we go do everything we need chomboita umachekechori ndoda kumbofamba ulegalisi umzivo siya kuchengesa madomasi sister ndoda kuvaendesa kuvhasiti namo iyo ndoda kuikanda marikiti ndoda kumbofamba ulegalisi umzivo siya kuchengesa madomasi sister ndoda kuvaendesa kuvhasiti namo iyo ndoda kuikanda marikiti nekuda kwenamo hakuna kana anondiketa nekuda kwenamo zvino ndiri kufamba netsoka hakuna nozviziva kuti ndetarenda asi nekuda kwaMwari nendichayenda namo ndoda kumboifamba unge Range Rover ndoda kuita inonzi andakafa ike zvinotarira indiri kusafa asi pamberi apo namo ndinoishafa ndoda kumbofamba unegalisi womzivo siya kutengesa madomasi sister ndoda kuvaendesa kuvhasiti namo iyo ndoda kuikanda marikiti ndoda kumbofamba unegalisi womzivo siya kutengesa madomasi sister ndoda kuvaendesa kuvhasiti namo iyo ndoda kuikanda marikiti sidza vanga vachoki vanga vanetane kuri kwa makodi moms vanga voskwera kwa mgodi kalife kakashorwa nai mwari chinzwa manje namo yarira tsuri ndoda kumbokutora ndokanda mduri then we go do everything we need chomboita umacheketsori ndoda kumbofamba unegalisi womzivo siya kutengesa madomasi sister ndoda kuvaendesa kuvhasiti amana ndoita sekone ngoma guys mamchirizive rerekodi iri mamchirizive rerekodi aiwa tona mboti maybe akachuma ngati mumaende pa next tune but mndaraka song itamboinzwa but yango pekupesa tofana mbero wafuti it's a big tune trust me so apa ngati mbonzo ichichichi Solid record. Yeah. Well, is a Kim Blatt again. Listen to me, get on me, boy. Njoda kuti undicherere cause nyaya zerudo baby nyaya zerudo zinoda vakasinga moyo kana wandidawo iwewe singa moyo mdiwa nyaya zerudo zinoda vakasinga moyo kana wandidawo iwewe singa moyo mdiwa nyaya zerudo zinoda vakasinga moyo varipo vachakanda matombo vachaisa miromo mumino vachakuona iwe neni tichifara Yesu vichavabata moyo wasi iwe kana wazvipira pavachataura usateerera wochenjeravo vaunoti vako dzimwe iro vambira mfunge kana wandidavo iwewe singa moyo yaman ndecherudo izvariri ulize game lati ndoda kuti uniterere cause nyaya zerudo baby nyaya zerudo zinoda vakasinga moyo kana wandidawo iwewe singa moyo mdiwa nyaya zerudo zinoda vakasinga moyo kana wandidawo iwewe singa moyo mdiwa nyaya zerudo zinoda vakasinga moyo wochenjera havo vaunoti vako teerera maadvice avo vamwe ndivovo asi vamwe vanokuputsira musha wako teerera unzwe mdiwa iwewe ndipe nzeve pane mashoko mashomanini andoda usive vanotaura savateerere iwe unyerere ziva kuti nyaya zerudo dzinoda vakasinga moyo kana wandidawo iwewe singa moyo mdiwa dzinoda vaka
vakasinga moyo varipo vachakanda matombo vachaisa miromo mumino pavachakuona iwe neni tichifara Yesu zvichavabata moyo asi iwe kana wazvipira pavachataura usateererawo wochenjeravo vaunoti vako dzimwe irovambira kana wandidavo iwe wesinga moyo mdiwa nyaya dzerudo ikwe dzinoda vakasinga moyo kana wandidavo iwe wesinga moyo mdiwa chimdara yeah man song ati mumbondore pasina beat alright ona yatsonzwe voice mamborora muri kuita chingwe aiwa pavakona kuti maybe tikubirira chingotwereni pasina instrument okay rekatiti nyaya dzerudo dzinoda vakasinga moyo kana wandidavo iwe wesinga moyo mdiwa nyaya dzerudo iwe dzinoda vakasinga moyo kana wandidavo iwe wesinga moyo nekuti varipo vachakanda matombo vachaisa miromo mumino pavachakuona iwe nene tichifara Yesu zvichavabata moyo asi iwe kana wazvipira pavachataura usateererawo wochenjeravo vaunoti vako dzimwe irovambira mfunge kana wandidavo iwe wesinga moyo usati fambe nani okay now listen to me geta chinzwa ndikachinzwa ika tombotaura namitupo ine wangu waisisoko tombotaura mtuboi skilip hanzi vanashumpa ndo vanofima vanodzimba avatsoke kumba vasina nyama ihomba rumepinda musango vanozama asininika inini ndinoyera samanyanga iwe kana uchiyera samanyanga cherera uzikuvara makasika masvika pedu pulo from top my father just kill it really listen to me get on you can listen yeah you can sing why waro tombotaura namitupo ine wangu waisisoko tombotaura mtubui skilip hanzi vanashumba ndo vanofima vanodzimba avatsoke kumba vasina nyama ihomba rumepinda musango vanozama asinenika inini ndinoyera samanyanga iwe kana uchiyera samanyanga iwe cherera unzingomara ndichoimba richakufadza kana uchiyera samanyanga inini ndinoyera samanyanga iwe kana uchiyera samanyanga cherera unzingomara ndichoimba richakufadza kana uchiyera samanyanga inzwa muchokotsi waiyera samanyanga uliteni anoyera samanyanga skelemandi tenshai samanyanga tine matarenda isuvana samanyanga iri ngoma rabikwa na samanyanga ndiri kubika vese vane mtupo yandananga iwe kana uchiyera samanyanga usina pulani taipulani samanyanga mimi ndinoyera samanyanga iwe kana dansa Sparks chinoyera samanyanga baba kana kuti samanyanga musina pulani ita pulani Saka King murisese. Aiwa King variposa. Arisema announce. Aiwa manaka. Mabuda nepapi King. King zaizvezvo vari kubuda nepa-T-set apo ndo pavari paCloudina. PaCloudina. Yeah man. Otherwise arisema Mawex. Mawex I think zvamanje manje aripo. Aiwa amda ndikunyepere mudara. Makai performance uyandaita sofa but nisonge kuti zoni namoyo. But in Bangwe national anthem. Andikunyepere ndasakatozo ndiwakaimba. Aiwa makaipa King but bangu tambosvika nanomboti no artist yaya manje ndanaye yaman saka anonzi King Plata then anonzi King Plati ndi it's King Plati not Plata King Plati yes yaman King Plati so King Plati ndi Texture Chikara ndo zita rake rekuberekwa alright akakurira kupi King Plati tingati akambogara kunyanga kuri kudhuze nekwamutoko kunonzi kunyanga kudhuze nekwamutoko exactly pari pakuti handiti nyanga yakano
yakanotsaurwa like kuti nyanga iri uku nemutoko iri uku anditi nerwizi runonzi Nyamombe saisu Alright. taigara pamira ndokwenyu ikoko yes saka tikakuti chi muri mubudye kati muchinzi muri machi wanokwa mutoko nomabudye andika kati muchinzi muri ana wasu muchinzi chima kana muri pakati ya tingati ikoko vanenge vachinzi mawesa mawesa yes mawesa ndochito anoera wesa and this is vangwe language yandaingonzwa hangu vachiti isu chatotaura wesa ndoreva kuti vanga vari like vawesa vanhu vanogara kukwekwe anditi ndo vanenge vachinzi vawesa saka handinyazoziva ndakazobva komani ndachiri mufana matisa ndo pandakazoenda kuchifu kuri ndingaingoti pakati pechifu nemvuma panonzi pamavise ndo pandakazomunogara migara pakati saka makazono kuwe makabva muri mudiki kunyanga vamaenda ndiko makazonodzidza kuyo ndokwakazonokurira mukomana alright saka zvemangoma zvakatanga nini kune musina kuita carpentry naimudara tingangoti kana zviri maurika zvinozongokutuma kuti uzviite nyaya yekuti ini nangu ndiri mupana ndaitongonakirwa nemasongs evanhu sokuti ndaiimba masongs ana Killer T ana Colors ana Soldier Love sokuti vanhu vaitonditeerera vachoti izofana song ya Soldier Love yona yatofarira ndepi ndingangoti Soldier Love song yake yandinonyanya kufarira ndeyekuti dai upenyu waitengwa dai ndatenga wamai wao ndigare ndichifara nawo ndinawo nhasi yamani ndo song ya Soldier Love indingo song ya Soldier Love ndofarira so bandingone kuimba manje ndingezi ukauya mande chiniti yani ndinechipanda saka mungono changopika iyoyo kobva ngondiimbira akana iyo ndifarira andinonyanya disa ndiye alright saka inspiration yakabva kupi kuti muzotanga kuriwa mangoma makamaonani wamakati izvi kuitwa nauyu zvinozvigonawo izvi tingangoti inini ndaifarira munhu wese zvenguva iyoyo sokuti ndasingatokwanisi kuti nditi ndirifanira Secolors kana kuti raSoldier Love kana kuti raKiller T ndaitoda vese because paitoita nharo vanhu vachitoti chichi baba ini ndichitoti aiwa ini ndoda vese vanogona vese so ndingangoti ndo vanhu vandaitofarirawo achibaba chakatraina chamanaja vanhu vaColors chikamanaja vanhu vayo achidi zvehondo saka aprofessional record wakazotanga kurekodha rini pawakaenda mustudio uchida apa ndakugadzira changu chino tingangoti my first tune ndakatanga kutorekodha ndiri form 2 I think ndo pakazvarwawo King Plate akazotouyawo mukukura imomo ndindaitonzi Take Sure and then King Plate akazvarwa ndafunga ndaa form 2 ndopa ndakatanga kuti maybe I can do zvinhu zvangu inini ndogona kutozviitawo kazi kuti amana pesa paingonzi Take Sure uchingorwako mangoma naSauro exactly mune makore mangani King tingangoti makore awo ekuzvarwa vakasvika 24 zvavamatukia tingangoti ndikoko but aipo hamsani varorere chatinanzvadzi dzedu kadzi dzakatoteya kuti King ndavadaita Queen are you single? Are you in any relationship? Tingangoti ndogona kunge ndirimo because handingati ndakakuroora hangu handingati handina kuroora but chimongomutoro nacho tinogona kuti ndinasho kana kuti handina aiwa kuti hatisi kuwabelieve hatisi kuti tingati ndanaye I'm just a youth saka handisati aiwa but muri relationship like I got them no man them my friends yeah they are my friends now asa muna chimoko kenyu chandingati changu cheshecho amaona kubva pana mutino rambo stretch aiwa right vanozvizivira anozvizivira mwana yaman strike rotanga nani gala ai babo sorry zvako ndisi kukwanisa kukuda mwana ramokutorwa zita rangu danger vatasa waitsamaine kuti onani pamaitanga kurwa maweksa right tingati my first record rakarekodwa na DJ vanonzi DJ Deadman vanogara kuchifu yeah. That's my first time yekupinda mustudio
ndobva tatorekodha muchiri kuriyeuka ngoma isaya yeah but ndichiri kuriyeuka ndimbotorera mbijana it was a collab ndakatanga kupinda mustudio nemumwe munhu ndozvatakaita it was asi makanyorera kana makangonyorerwa makangopiwa give yeah ndingati ndaifunga nezvazvo zvandakaimba ipapo inyaya yekuti ini nangu kunyora pasi handikarambe ndonyora but not always ndinofunga music ndinenge ndichifunga ndichitoiperfecta mumusoro ndiri pabeat so ndingangoti saka songoyo makaifunga exactly wala chimbotirimbira zvamakafunga timboona kuti makatanga pacho maembe yatorova sei alright yeah tingati it was a collaboration nemufesi anonzi Painkiller yeah shout out to you yainzi ndiani asingade shetensi yapana ndiani asingade madhansi yapana ndiani asingade mimhanzi asingadonzi mukuru wedhansi yapana yeah man that was chorus yacho kopenyu imi mairova chorus alright inini ndakarova chorus nevesi chorus raichinjanwa then yaizonzi vhesi raizonzi hanzi ndirimo mudhanzi ndotangisa mutambo handichanyatsoregreta that song yakakare nekuti handichanyanya hangu netsvawo akare samudana makanzi munoita collab nani muzimbabwe munomo kuti zvinhu zvakakunzi achingopikai one munhu kuti naye collab ndikanzi pika one munhu kuti naye collab yeah it's obvious munhu wese anotosvira kuimba naWingy. That's obvious. So ndikanzi ndawana chibaba maWingy anzi ndakukwanisa kucollaborate naye. Yeah man, I think munongotanga mana chimutara yeah well wadoshuvira saka izvozvi mukuri wamasingo here mune album here chichikuitika tingangoti zviri muurongwa pamberi apa tinogona kubudisa iri album remasongs saka I think album rinouya pamberi papa zvichiri ziri muprocess hatisati tanyatsoziva kuti tichaita sei but yeah pane kutaurika kwealbum komavideos mudara munoziva mazuva ano muzimbabwe tiri kuda zvekuona yeah man aiwa chingeri ndamuwanika pachinge paine hanzva dzenyu yachiwe totomvura kuti right yeah video renhamo rakabuda takaripost takariuploada rinenge ratone 2 months ago yeah right so guys mufana kuenda munostreama video renhamo songoyo yakaipa handi kunyepera inini songoyo ndaingoinzwa ndichiyaza kuti ndiani kwa munhu ichiridzwa padeni saka YouTube channel yenyu yakanzi chii so that vanofana unoona sinhu rakatobuda iroro alright mukaenda paYouTube munosearcha kuti King Plat Music 21 yeah I think ndowira zita racho and then kana even TikTok iripo iri kutrendawo zvayo it's King Plat Music 21 and even pa Insta it's just King Plat Music 21 ndaona muchisongo yenyu inowanyo vibe Sterling na mabridge mune ukamera no maigara mese kuhwesa mabridge ndokupi mabridge asi kusaidi kwekwe kuna manikalendero ndingangoti pana mabridge iye hatondiziya asati atondiona handitoziya it's like akatongonakirwa nesound then indakatonakirwa nezvaakaita because mumwe munhu akashanda kuti song iyoyo itrende zvaikuita ndisingatombomuziya and then ndakatozoona post yake raitaura kuti munhu yanditomziya ndakatonakirwa nesong yake aiwa tinoti akaita basa rehombe mabrojo handiziyi hangu kwaari kana kuti chii but bana munofana mumukanda nadm ndangoti handini uyauya handiti aiwa bo next tune anoendoza ngomzati handini uyauya sister napepa yaka because ini ndakavhaibha song yangu ndakanakiwa nayo kandisingakuziva kandiziya ndoti usadaro ufana kungoti tu ndida hangu ndakaibha song inongoziva kuti pamwe inefano next time ndenda kuda imwe music kafuti because kuna matombobelieve mune imwe one yacho imwe yacho inenge achitonakirwa nayo alright ko maproducers amukushanda nawo muno muHarare ndeapi because sinobelieve kuti mati king ani vaiva maikuivayo was DJ Deadman vanokapenga zvavo but isusu ndingakubelieve kwekuti munhu akamboenda kuna naSimplex akamboenda kuna naOskidi nemamwe nalevels tototi no akurowa manje mune here maplans ekumboshandawo nemamwe maproducers ari munomo muHarare tingati ndiri kutoshanda nawo
ndine mamwe masongs andakaita naSimplex Alright. asati mamwe asati abuda. Ndine paridhimu riri kuChusport iri kwarwariwa ridhimu ndiripo. Alright. Ndakapinda iroro ndoti kuGalis Galis Music ndiye akaproducer namo nemamwe masongs andakaita naye mamwe asati abuda. Kuita Surveillance Music takashanda futi tine matracks mamwe asati abuda. Kuita uyu Simbu Solid ndiye mumwe wandakashanda naye. Abana masiri anotsangwa mndana. Mageto isinomaziya. Kana pane wasara panenge babaizika but I think Takashanda. Zvakanaka. Alright. Listra kune maproducer aripo anombode kunyepera. Because muno muHarare baba vanosagokora kana usingaziziye. Saka ngondikutipire vanhu vachaonesa gokora. Saka wada tomboti ushande nevanhu vemuno muHarare munomu. So that tinoyatsopindirana nekujairana nekuita sei. Ndakaona mageto youths akawanda aigona aiita nemaproducers ekwanobva kana kwavanenge vakakurira. But music yavo yaisapoted even nema-DJs just because tinongobelieve takatora music kwaSimplex, takatora music kwaSimbu Solid, takatora music kwaGalis, but Galis akaipa zvanga handinyatsomziva yangu but akaipa. Wamuona umuzana Sparks big up. Thanks. Alright. Saka apa song nyowani iripo ndeipi. Yatotarisira kufanira kubuda anytime soon. Anytime soon. Panogona pari kuuya pane song inonzi Mutupo. Ndambokupa freestyle that one. Iri kuuya ma1. Mutupo isati yabuda. Mutupo isati iri kuuya. And then masong ari kuuya akawanda. Pane inonzi Manake. Iri kuuya futi very soon. Kuita Moyo. Ndamboimba iyo iri kuuya very soon. Nevideo racho everything those are true togadzira zvamanje. Wari kuma performance mukumborova iri mashows. Atongokutora kuise Cup Clash muno. Tikangoti mukumborova iri performance zvamanje handisati ndanyatso hatisati kufamba zvedu. Tanga tisati kufamba but sezvo tatanga kudayo tatombosvika pana DJ Sparks tiri kufamba. I think manje ndozvinhu tiri kugadzirira. Asi mutori ready zvekutoti makataona mukana izvizvi are ready to mash up. Man, zvekuimba tinokwanisa hatingambotadzi because ndozvatakapikira. Ndo kwedu kwatakatozudza kuti takatouya and hatisi kuzodzokera. Alright, aiwa bomdara. Pane mubvunzo ngendinayo tichida kuziva so far ngoti musati mane maskandal. Tada tokugadzirira edu matiza nemagirlfriend enu. Saka ameno mune zvimwe zvamungade kunza mafans enyu. I believe kuti panapa pari kutobuda mamwe mafans ako because handidhaute chipo chamuinacho. Chipo chiripo. Yaingongoripo chiri ndekuti hatisingazvizivi kuti kune munhu ari kudhizeti ane chipo chakadaro. But now takuziva kuti muno muZimbabwe tine munhu ane chipo anorova mangoma chaiwo. Saka mungade kuvaudza kuti chii vanhu vavo. Ndingangoti kumafans angu kune vanhu vakanzwa zvamanje akapostwa ndiri kuona akati fambei ndeyekuti nhamo neyekuti moto. And then mamwe ndakaposta pane zviri kuuya ndingati vese those who trust my music ndiri kuuya nezvinhu zvakawanda handine zvimbambaira ndingati zviri mupoto zviri kuuya very soon. Alright, ko music inobatika papi munobatika here pasocial media kana kuti totokutsvagai nemuridzo unobatika sei kana kubata maybe kune imwe team inenge ichikudayo kustudio kwayo vamwe vapfana vanongoitobhilivha pamuri nevamwe vakuru vanongoitobhilivha kuti abati art semujama tikasanganisa nerangu toona kuti something. Man, kana zviri zvimaworks zvaizvizvi ndanga ndisingakuudze ndine management iri kundipusha zvamanje. Alright. So kana muchida kundibata kana muchida kubata zviri zvimaworks munokwanisa kubata manager. Number za manager ndingangoti atasei mufoni ndingatarisa mera ndiri pane ndatogadzirira kasetup kangu handiti. Alright, zvakosha kuitira kuti ndisazobhaizika. Saka ndingati kana zviri zvimaworks munobata pana King Baba. Number dzavo 0772 265 852
ya kana ivavo vakasabatika pane vamwe manager meta 0785706346 yaman vanhu dakubiga King Baba why because kana King Baba waliwa ndi producer ndika King Baba ndi manager avasiwa mati King no asiri ndafunga ndi umusempesi bozo nazhinji kana achingari producer kada kumanager akubvumedza kuenda kuna mamwe studio ndobangada kumpira credit baba but still anyway management big up in yourself ramba mchingopusha maworks ndizvo zvamukuita chezvo ramba mchingoita izvozvo ndo zvakakosha zvacho sasa tapinda pakuti tipedzise mangoma tinawo panapa namba tatadzinzwa guys kana pachinge paine vane business strictly business munobata namba dzataurwa dzemanagement hadzisi namba dzaking blood monozochiona vanhu vasiriwo unochiona vanhu vasiriwo nasikana idzi namba dzinotaura idzi ndedzebasa idzi saka aiwa thank you very much mudare nekuuya sapana pacharowa mamwe mangoma 2 asara tobva tavhara ido amene muchine chimwe chekutaura but amnotaura kuti pafacebook makanzi chimudara alright yeah it's King Plus Music 21 zvese zvese ndo panobuda zvinhu zvese ipapo alright aiwa saka muri Zimbabwe toona zopedzisa yanguva yekutaura zvinhu izvi but ngatisapotei local ini ndiri manobelieva mulocal content mulocal talent zvekutodaro saka ngatisapotei King Blood Music 21 then monostreama music yake mukaona isusu tadaidza munhu panamba anenge akaipa makana wasangana nemunhu asina kuipa panapa tambomuinterview ufanira kudzokera futi uyazoteera music yake munhu yeye anenge akaita se anenge akaipa saka tofanira kunosapota King Blood the good artist inini ndine song yangu yekuti nhamo tamboiridza yedu but chaipama futi kekupesira ndo yachizongovharisa nayo but for now tichamboridza mamwe atinawo panapa nditomborove this one Skelemandi danger listen to me get up zikanziya kumala ayinini anditke fantani nini anditke mukuma levels dinotanditke ha Skelemandi danger ndikangosangana nehund ndiri mukahuru handikwate mnondo chiroba nyama indodazondo handinongosvika unonzwa nemutindo handigumire munzira ndomanya kwete zvekufungidzira musango vamwe vanoti chirwirangwe zvirimo zvinotivhundudzira musango inzwai tiri musango hondo kana ikatanga inini yangu hondo ihondo yamatanga totanga kumaoko togumira kumapanga nditori bhuru rine nyanga yamana pulo danger hanzi hondo yangu ihondo yamatsanga makambozozva matsanga iri boys fantani nilihanditke mukoma levels dinodanditke ha Skelemandi danger ndikangosangana nehondo ndiri mukahuru handikwate mnondo chiropa nyama indodazondo handinokusvika unonzwa nemutindo handigumire munzira ndomanya kwete zvekufungidzira musango vamwe vanoti chirwirangwe zvirimo zvinotivhundudzira musango inzwai tiri musango hondo kana ikatanga inini yangu hondo ihondo yamatanga totanga kumaoko togumira kumapanga nditori bhuru rine nyanga kwetere mashanga zvirimo zvinomira munzira zvichindivhundudzira varume nini handitye uvarume zvinomira munzira inini ndinodzimba chamuke nyama handimise tenge tirimo musango tiri kutsvagararamo denja nyangwe zviomesei tongomira nemapfumo nemakando imomo tenge tirimo musango tiri kutsvagararamo denja nyangwe zviomesei tongomira nemapfumo nemakano so ndikangosangana nehondo ndiri mukahuru handikwate mnondo chiropa nyama indodazondo handinongosvika ulonzwa nemutindo handigumire munzira ndomanya kwete zvekufungidzira musango vamwe vanoti chirwirangwe Skelemandi danger listen ya isongekai ine munodza manager hanzi hana sparks ngotipewe video vasina munhu ambozvifunga haiwa isongo kuti kuda video so ndara nditi kuti pana vanhu kutanga rakafanana but manyorwa rakaitwa but tomborirova izvi Solid record. uyo
yo. Then just kill him and the king plati. Uya kuno, pauri ndi never wono. Pawangu famba na pandauna menu ya nyemwerera. Tarisa mikono, kozi uri nyama lasti, kozi uri mocha, ndiwe uri kupira. Yo man, yo man. Listen to me get up. Saka huya kuno, pauri ndi never wono. Pawangu famba na pandauna menu ya nyemwerera. Tarisa mikono, kozi uri nyama lasti, kozi uri mocha, ndiwe uri kupira. Wakanaka baby, ausiwe kugeto, ndoda tinogara borotero. Kana iwe uri free, kana uchida mota, ndichakutengera spajero. Kana ukadai nindi basa auzo sanda, ndichakutakira ka hauskero. Yama, sanga chakunyana vibes. Ndori vakatero ndosiva unakuchipa kunge yembedze mpero. Ona manje uri kudiona na pero, asi usava pakurire kunge hauskero. Chokodanana mazirudo ubu baby tispanana. Tunamata kuna mwari tufugama, tukumurirwa tufataitava. Yeah man, danger. Listen to me get up. Ziganzi danger skele mani. Baby ndati huya kuno, pauri ndine muhono. Bro, mwita atisi kwa ino nabra mwa dipiga. Ima baba. Nakusimu ngando inda. Iwe. Yo man, danger skele mani. Awa rekatiti pick up to DJ Sparks. Awa mawana. Listen get so me say huya kuno, pauri ndine muhono. Pawangu famba na pandauna meno ya nyemwerera. Tarisa mikono, kozi uri nyama lasti, kozi uri moto, ndiwe uri kupira. Wakanaka baby, ausiwe kugeto, ndoda tinogara borotero. Kana iwe uri free, kana uchida mota, ndichakutengera spajero. Kana ukadai nindi basa auzo sanda, ndichakutakira ka hauskero. Uko square wakavata nchakulingisa na vibes. Ndore vakatero ndoziva unakuchipa kunge yembedze mpero. Ona manje uri kudiona na pero, asi usava pakurire kunge hauskero. Tokodanana mazirudo ubo baby tispanana. Tunamata kuna mwari tofugama, tukumburirwa tovataita vana. Switch famba kozi uri. Yeah man, let's kill him. Ayo, yeah man, ayo Dokshanda. Exactly. Dara mnadikitira baraba. Ayo Dokshanda wacho, yeah man. Dara thank you very much nekuya. Thank you very much nekusvika pana maninga. But still abanja pull up. Munongoti rongo mari yaka 1 ndobva nangopedza zvero. Yes sir. Ayo bo. I'm ready. But tsvage ritimu lero. Ka 1 hatichapule. Ngoro wambidza zvikara pakati muma mazorora zvero. Exactly. Well, it's a King Blatt again. Listen to me, girl, tell me, boy. Nah, iwe galis. Na boy, na boy. Doda kumbo famba one galis. Momsi vozi ya kutengesa madomas. Sister ndoda kuva yende sa kuvaziti. Na boy, doda kuikanda marikiti. Doda kumbo famba one galis. Momsi vozi ya kutengesa madomas. Sister ndoda kuva yende sa kuvaziti. Na boy, doda kuikanda marikiti. So, nekuda kwena mmo sister vanga vachoki. Vanga vaneta nekuru kwa magodi. Moms vanga voskwera kwa mkodi. Ka life kakasur wanai mwari. Chenzo manje nammo yari raturi. Dudambo kutura ndoka namduri. Then we go do everything we need. Chombu yita uma chikichuri. Ndoda kumbu famba one galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomas. Sista ndoda kuva yende sa kuvaziti. Nammo iyo ndoda kuikanda marikiti. Ndoda kumba famba one galis. Momsi vosi ya kuchengesa madomas. Sista ndoda kuva yende sa kuvaziti. Nammo iyo ndoda kuikanda marikiti. Nekuda kwena mua hakuna kanano ndiketa. Nekuda kwena mozino ndiri kufamba netsuka. Hakuna ndozive kuti nditarenda. Asine kuda kwa mwari nindichayenda. Namundu dakumbu famba unge Range Rover. Toda kuyita inonsi undercover. Ike zino tarira yendri kusafa. Asipa mberi hapo na hamo ndino isafa. Ini ndoda kumbu famba one galisi. Then just kill him. Otherwise guys, with that we are out.